Ndinovakoka kunge mapepeta kuti vagare munomu vese vanaparadza vanadzinga ndimai nokuti vaiziva kuti vana vangu. Saka ndoda kutenda zvizhinji. Ndinongoti mama vatisiyira chitsvambe. Chitsvambe ndechokuti yanga iri resi yanga ichimhanywa, yanga iri relay, saka hatizivi kuti chazvigona here. Ndiri kutokumbirisawo nemweya waMwari kuti amai zvavanga vakatidzidzisa, ngatibatanei, ngatirambe takadaro. Tasiyirwa task yakaoma nokuti mai vanga vasingasarudze chero kunhamo, chero kumike, chero kumusha kwavo kwakaberekwa mai vavo. Ini ndinonyatsoziva zvomumusha muno zvakanyanya. Mhuri yokwaShoniwa ndinoizivisa, anondaigara ndiri pano. Ndotoziva kuti baba vangu vakaberekwa kumusha kwana mai vavo kuNjanja. Waingosvika pano achiti, "Mai Chikato, isu taenda kuNjanja, Mai Chikato, isu taenda Mhondoro." Ndiri panapa ndotoziva, ndakangofanana naAgnes nokuti hapana chavaindivanzira. Ndotoziva ukama hwese nokosha kwavo. Saka mama, ndinoti Mwari akubvutai nguva yati tichikubisai. We tried our best kuti mama vedu, and hatina kumbofunga kuti mama wangatisiya nenzira iri so short. Baba vakandifonera chese chaitika panapa. Baba vaindiudza musi wa31 December, "Mai Chikato, chikosoro chamama wako charambirira, svika kuno." Kutoreva kuti baba vainditora safirst born yavo, vachiti padecision making yese vaiti, "Mai Chikato, svika kuno." Ndakasvika panapa ndikaona condition yamama, vachitadza kufema. Ndikasiya ndatopa ecommand kuvanin'ina vangu, ndikati mangwana chaiwo chaiwo, zvazvina basa kuti izuva reholiday renyu yei, mama vanofanira kuenda kuchipatara. Havana kugogonerawo, mai vakaenda kuchipatara, kuChitungwiza Hospital, musi wa1. Tikaendako tikaona mama vachitambudzika nemuviri, vachiiswa paoxygen, but takatraya zvinhu zvataigona, tikatenga maoxygen fixer, tikatenga tichitarisira kutiwo mai vedu vanoita zvakanaka. Saka anyway, hatigoni kupikisana neurongwa hwaMwari. Munhu wakanaka, hanzi Bhaibheri rinoti Jesu wakadzidzisa vadzidzi kuti kumusha kwababa vangu kune dzimba zhinji dzokugara. Kana dzapera yako, unoona Mwari akukushedza. Zvinonetsa kugamuchira, zvakaoma kugamuchira, asi hapana zvatingaita. God is God always. Tinongoti mama, Mwari akutungamirirei, akuvhurirei nzira yenyu, nokuti hatigoni kupupura, handigoni kuramba ndichingotaura zvakawanda. Kuwanda kwakaita vanhu pano, kuzara kwakaita vanhu pano, mucherechedzo ikupupura kudarika kutaura kwandiri kuita nemashoko. Zvinongozvionekwa zvega. Saka dai Mwari azotigonesawo vana nevazukuru vamama vagogoseke, titigone kuwanirwawo munhu umwe chete atibudisirewo munhu anotora chimuti chasiwa, relay, nokuti kachidonhetsa tee tisina kuhwina. Kuti inzi relay yahwina, ndokunge chasvika pawinning point. Saka ndinokumbisa nomweya waMwari, vanin'ina vangu, kuti ngatidzidzei zvazvingoitwa namai. Tisaparadzana nokuti mai havasisipo. Tisawanikwa tichigogonera nokuti mai havasisipo. Baba, tinokudai. Baba Shoniwa, we are there for you. Baba vangu, tinokudai zvikuru. Mwari akuitirei zvakanaka, Mwari akunyaradzei, misodzi yese ipukutwe muzita racho. Vakuru vese vari pano, pamusoro yemambo venzvimbo ino, pamusoro yemasabhuku venzvimbo ino, pamusoro yevafundisi, pamusoro yevakuru vese vanoremekedzwa, ini ndamira kutaura semwanakomana Kwazisai mhuri, sangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Omuka muchirongwa chedu chezuva ranhasi tina Sekuru Dziva. Sekuru Dziva.